Hello good people of the internet. You guys are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Muruguti supporter guys, murugu subscriber. I want nopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Munongoti bata tutase tukitrai munyati wacho, tukitrai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest yandauya nayo nhasi and toda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano hatitukane, tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Hello guys, as always, Babom Show Television. Trongonza no pisa zvega. You are all welcome guys. Babom Show Television. Bani nyaya nayo as always. Atangangoti zviri normal kuti munhu wese ungatozviita unopisa kana unoita sei, but pane zvinhu zvaunotoziva kuti izvi zvinhu zvakabuditswa izvi kana zvikazobuda handi zvinondihambula, zvinondzikamisa. Munhu wese anazvo, ingotipoka hint mu comment section kesi zvaunazvo zvaunoziva kuti zvikabuda izvi zvinondidzikamisa, ndinodzikama. Alright, tikada kupedza nguva. Nyaya ndaya nayo guys, nyaya maititi yegumbeze iro, gumbeze rapisa, gumbeze ratenderera. Handochangomuka chichitongopisawo zvanhasi guys, pakaipa rapostwa naObina, ex boyfriend yamaititi. I think tese toiziva, ndo yabuda pekutanga hapo. Saka maititi wazoresponda kunyaya yegumbeze iyoyo. Hanzi gumbeze racho nderangu here ini, ndaingodawo blambi zvekuti iri kubva mugumbeze Rekwa zvisisina rukosho, zvazvisina basa. Zvandandafambirawo inini ndaizviwana zvandaifambira. Saka information yekuti inenge isingatarisirwe kuti kumemba dzakadaro, because mukomana azotaurawo kuti no, that's why anga asingatore mapictures because of her status. Unongo usingadawo kuzomakisira kana une status. Saka unongo kunze uko unongo chitanga mukurara mudenga kudenga chaiko kunopisa. But tell us what you think about this whole story. Ingori nyaya yagadzirwa here kana kuti itori nyaya iri kutotenderera, nyaya iri kutoitika zvinhu zvakatoitika. Thank you, ndo zvandangati